Azukuru kana kune vanhu vakagumbuka ka vanhu vakatsamwa kumatebheleland uko especially Kobulawayo handiti vanhu havasi kufara zvachesu azukuru nekuda kwezvaitwa paairport zvandoda kukuratidzai paJoshua Xabuko Nyong'olo Nkomo Joshua Xabuko Nkomo International Airport handiti so chitera kana uri kunyanya uchangotibatawo nhasi usati wasubscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinounza nyaya dzichipisa, you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru saint pano pa number 1 YouTube channel penyu pamunofarira nyaya yandinayo vazukuru inyaya nyaya iri kunetsa paairport, right? Airport panga pakadayo pa Joshua Xabuko Nkomo Airport papakadayo, right? Handi muri kuzoona vazukuru ndozvapapakaita. So the government of the Republic of Zimbabwe vakabva vadecida kuti arega tinorenovatawo zvaane nguvawo tisewo zvimwewo zviri nani, but zviri nani zvavakaisa ndeizvizvi, right? Handi muri kuona difference rekutanga rine shoot ranga riripo remandevere handiti revazukuru vangu mandevele so iriri rabva raiswa logo yehurumende vazukuru kutaura chokwadi mandevele havasi kufara nazvo vana vanoyanzva dzangu Kobulawayo kwa havasi kufara nazvo zvachese hazvinhu zvavabata kuti aiwa magobisirei chinoratidza kuti aiwa kuno ndekumandevere ende Kobulawayo handiti machibvisirei muchireplace nechisiricho ndo yese hondo yamuri kuiona iyo zvakanyorwa pamaposta atiri kuratidza yawo vazukuru. Ameno munozvoonawo sei kwamuri, munozvoona sei vazukuru kuti zvaitwawo nehurumende ndizvo here kana kutoti hazvisirizvo? Zvaitwa nehurumende, department iro ratoita riri kubva kuhurumende, ndizvo here kana kuti hazvisirizvo vazukuru? Because vari kuti zvoni sei musina kuti bvunzawo, sei musina kubvunza mastakeholders kusaidi kunoku nyaya iyoyo tangozoona pachinjwa without consulting us. Zvakaoma vazukuru, chinova chinhu chabata vazukuru vangu echindevere avo vanochengetedza tsika nemagariro echivanhu chavo. Aiwa, from Uncle saying the only Zim Uncle ndozvandandoyozokuratidza vazukuru, totaura na comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. From Uncle saying the only Zim Uncle, chitichi much love.